ndafanira kuti baba ari kuresponda nemwana wake asi baba anospoila chimwana saka ndakairowa maviro aidana ize maviro andakaita akatambirwa nemafanzo zvakare senzeni ndiye anga ari mukadzi wangu ende netsai anga ari mwana wangu saka ndakanatobata mabatiro aida director wangu panguva iyoyo akare ndikabata mabatiro akatambirwa nemafanzo zvakare. All right. That's why you can safely say that's the drama that made me. All right, so let's talk about the name OZEMWA. Where did the name come from? The name OZEMWA rakangoya takatongogara and then vanhu vakangoti saka uyu munhu ndomupa zita rekutogodi akawanda vane zvavakangotaura and then pakangopfuuro munhuwo achitongoti hai dzakangopita kunonzi OZEMWA unombona saka vanhu vese takabva tatongokonzera zita ripi iro tikatongoti ngatese patini ndaisingaride ndaisingaride ndondanga tisina rangu ini ndaisingaride mana timu rinokanda kuNigeria apendruzimba. All right, unfortunately we're running out of time. Right, so let's talk about what's happening right now. What is happening right now in as far as OZEMWA is concerned? I understand that you guys moved over to another film stable. You're no longer with the Niza Boom, right? What's going on right now? Ndingangoti kana tichitaura zvaye zvinezve ndingangoti everything is okay. Kunyangwe pakutanga takatanga tine kafiye tine kakutya kuti zvinhu zvitokwanisa kuzvisumudza here but nesimba raMwari ndingangoti Mwari vakatiblessa vakatikomborera zvakange zvakarema hazvo but iye zvinezvi hatisi kumbozitora sezvinhu zvakange zvakarema kana kuti zvakarema because vanhu vakatitambira zvakare YouTube account yedu haina kunyanya kushata zvayo pane zvataitarisira. All right, that is all good. Right, so let's talk about your YouTube channel. Where can people find you? Vanotiwana pa 4 Seasons Media ndo pavanotiwana ipapo. Pane vamwe vakavhura zvavo machannels avo but yedu ine izvezve currently ine something like 42,000k. Saka 42,000k already. 42,000k. How did you do that? I'm not telling my subscriber and my views. What's going on? Tinakutenga masubscribers akatenga maviews but takaita zvinhu zvinodiwa nevanhu kuti vazokezi vasudire page konesi. Okay. All right. Unfortunately, we're running out of time, but thank you for coming through. Stand by for the news coming shortly.